Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy Yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai muchechi yedu yechishona iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba makakomborerwa zvikuru usvondo rapfuura neshoko raMwari rauya kwamuri. Iko zvino inova nguva yekuti tive tinonyengetera. Chekutanga toda kunyengetera, tine musangano mukuru uchaitwa kuNigeria uri wechechi uyo unodaidzwa kunzi IPPC. Toda kunamatira vose vachanga vachienda, nzira dzavachafambisa kuti vaendeko, zvavachashandisa zvinovatakura kuti vaende kumusangano uyu. Uyu musangano uchanga uri wemafundisi neavo vanotibatsira kuti shoko raMwari riende mberi, ritekeshere. Saka tinoda kuti tinamate. Ngatitsinzirei tinamate. Mwari Baba, tinokutendai. Tinokutendai Jehovha nerudo nenyasha dzenyu dzinowanikwa pakati poupenyu hwedu. Tinokutendai samasimba nemusangano mukuru uyo watichange tinawo kuNigeria, uyo watinenge tichiita namufundisi wedu Pastor Chris. Tinokutendai nevanhu vose vachafamba vachienda kumusangano uyu. Mwari achanga vachivachengeta. Tinovachengeta mukufamba kwavo. Mweya Mutsvene achavachengeta mukufamba kwavo. Tinodzingira mweya yakaipa yose iyo ingada kukonzeresa njodzi mukufamba kwavo. Zvese zvipinganidzo zvingada kuuya mukati mekufamba kwavo, tinozvidzingira kure. Mwari vachavatungamirira. Uyezve tinotenda nekufamba kwavachaita kwachisvika musangano kuti Mwari vachavavhura njere dzavo vagonzwa shoko raMwari iro richabatsira mukufamba kwavanoita mukuita basa raMwari. Tinokutendai samasimba. Tinokutendai neukuru hwenyu huri kuratidzwa mukati memafundisi edu, meavo vanobatsira shoko raMwari kuti riende mberi. Tinokutendai samasimba. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tiri kuda kuti tinamate tichitenda Mwari neshoko raMwari iro ratava kuda kuti tinzwe, richatisimudzira mukati memweya yedu, richitiendesa pane chimwe chinani. Ngatitendei Mwari kuti vativhure njere dzedu, tinzwisise, tikure mushoko raMwari. Shoko iri parinouya rive rinotibatsira. Ngatinamatei. Mwari Baba, tinokutendai nemukana uno wamatipa wokunzwa shoko renyu, kuti tikure mukati memweya yedu, kuti tive tine njere dzakapinza mukufunga kwedu, mukuita kwedu basa renyu. Tinokutendai samasimba neshoko iri, nekuti rinotikudza mukurarama kwedu, rinotikudza muchiKristu chedu, kuti tinge tineita zvinhu zvakarurama, kunge tinge tineita zvinhu zvatinofanira kunge tichiita isu sevaKristu. Tinokutendai samasimba. Maziso yedu avhurwa kuti tione zvatinofanira kunge tichiona. Nzeve dzedu dzavhurwa kuti tinzwe shoko renyu, tigone kukura mukushumira kweshoko, mukukura mune zvose zvatinoita mukati mebasa raMwari. Tinokutendai samasimba nenguva ino yamatipa, nemuzita raMambo Jesu Kristu. Amen. Iko zvino toda kunamata nguva doko nedzimwe ndimi kuti Mwari vatitungamire. Raba sheke bazonda, raba shaka masonda, karaba sheke mazonda. Ridaba soto rodobo sheke masanda tede kosi la gra. O raba sheke masonda, koraba sheke mazende kotele ga. Ishe samasimba tinokutendai nenguva ino. Tinokutendai samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tavakuteerera chidzidzo cherhapsody. Tabva pakudzidza chidzidzo cherhapsody, tichapiwa nziyo dzokurumbidza Mwari. Tapedzazvo tichanzwa shoko raMwari. Muve nesvondo yakanaka. Tinotenda. Chidzidzo chedu cherhapsody
chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti, unodzidza zvakawanda muchechi. Ruka 4:16 inoti, akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi weSabata, sezvaaisiita, akasimuka kuti arave. Chechi inodzidzisa zvinhu zvakawanda. Unozvidzidza pose paunoenda kuminamato. Mweya vaMwari vanenge vakakugadzirira zvinhu zvitsva. Munamato umwe nomumwe wakakosha, mukana wekuvandudza upenyu hwako. Saka unofanira kupinda minamato muchechi yako. Inofanira kuva tsika yako kupinda minamato iyi. Zvinofanana nekuenda kuchikoro. Mumwe mwana anogona kunge achipota achirega kuenda kunodzidza. Mwana akadai anogona kupedzisira akundikana pazvidzidzo zvake. Ndinorangarira mumwe murume uyu akanga akadzidza chose. Munhu ainge akamboshanyira nyika dzakawanda. Murume uyu akauya kuchechi, akaita makore 2 achipinda minamato. Haana munamato waaishayikwa. Akazotaura kwandiri achiti, ini ndaisaziva kuti ndinogona kudzidza zvakawanda kudai muchechi. Isu tiri vaKristu, kuda tingada kuvaka upenyu hwedu, pane zvakawanda zvatinofanira kuita. Chimwe chacho kunamata Mwari. Mwari vanonamatwa sei? Jesu vakataura nezvekunamata Mwari. Tinoverenga mashoko avo muna John 4:24. Vakati, Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Izvi zvinoreva kuti Mwari Baba vanokoshesa kunamatwa. Vanoda kuti tivanamate, asi vanoda kuti tivanamate nomazvo. Vanoda kuti tivanamate mumweya, vanoda kuti tivanamate muchokwadi. Saka unofanira kudzidza kuti kunamata kwakadai kunoitwa sei. Shoko raMwari ndiro rinokudzidzisa izvi. Asi unodzidza shoko iri kuchechi. Unofanira kugara uchienda kuchechi uku, ndiko kuti unzwisise shoko iri. Izvi zvinozoita kuti ukure, njere dzako dzinozowedzera. Unozotanga kufambidzana nevamwe zvakanaka. Upenyu hwako hunozotanga kufamba negwara rakanaka. Hunenge hwava kufambira mberi. Hunenge hwava kugara uchikwirira. Kune vaKristu vanogara vachitsvaka ngavanyengeterera. VaKristu ava vangasangana nezvinhu zvinonetsa. Vanobva vatsvaka ngavabatsira nemazano. Iwo haufaniri kuva mumwe wevaKristu vakadai. Saka gara uchifambidzana naMwari. Iyi inotofanira kuva tsika yako. Dzidzawo kudyidzana nevamwe vaKristu. VaKristu ava vanofanira kunge vari vaya vakatendeka. Unozonzwisisa shoko raMwari. Shoko iri ndiro rinozokukundisa muupenyu. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Munondipa mukana wokufambidzana nemi. Munondipawo mukana wokudyidzana nevamwe vatendi muchechi. Ndinogara pamuri nguva dzose. Pamuri ndipo pane mufaro wose. Ndipo pane zvinofadza. Maropafadzo enyu anoonekwa paupenyu hwangu. Kubwinya kwenyu kunoonekwa paupenyu hwangu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti vaHebheru 10:25 namapisarema 133 ndima 1 kusvika 3. Tatenda. Tinokudai mweya mtsvene, mweya mtsvene, mweya mtsvene. Tinokudai nemoyo wese, nemoyo wese, nemoyo wese. Tinokudai mweya mtsvene, mweya mtsvene, mweya mtsvene.
Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muchiShona. Tichida kukorokotedzai zvekare kuti takapinda mumwedzi wambudzi. Zvekare sokona kwamuri kuita gore rakutopera. Haleluya. Gore rakutopera, takusvika panguva iya yatoda kutarisa kuti mugore iri zvatakanga takaronga kuita takazviita here. Asi kurudzirwai neshoko raMwari munenge muri kubudirira, uye nyangwe pane zvinhu zvamanga musati magona kuita nomazvo, musanetseka, zvipei nguva, musazviomesera zvakanyanya. Dzokerai zvakare kushoko raMwari, dzokerai zvakare kutarira pazvinhu izvozvo, muchishandisa shoko raMwari ramunogara muchingodzidza nguva imwe neimwe richiwanda mamuri. Motanga urishandisa zvekare kuti mukunde hondo dzenyu nogona kubudirira kuita zvirongwa zvenyu zvamune shungu dzokuita. Haleluya. Uye ndotarisirawo kuti muzvirongwa zvenyu zvese izvozvo hamusingotarisa ngoti ndoda kuzotenga motikari, ndoda kuzotenga imba, ndoda kuzotenga geja rokurimisa, kana ndoda kuzotenga mugomo kana zvimwe zvakadaro. Aiwa, hongu izvozvo zvakanaka, asi munofanira kuva nezvimwewo zvamunoronga muchirongera shoko raMwari, muchirongera Mwari. Haleluya. Ndozvinoita mukristu, maamukristu, waamukristu. Saka ronga kuitira Mwari chimwe chinhu. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris, mutungamiriri wedu, vanotipa mukana iwoyu wokuti tisangane pachechi pano paMhepo, tisangane tiri kwatiri, zvisinei kuti mabasa edu anosiyana zvakadiwe, anotimanikidza dzimwe nguva nenzira dzakaita sei, asi tinokwanisa kusangana tichinamata pamwe chete. Haleluya. Sokutaura kwatinogara tichiita, ndo yatova chechi yako. Chipinda chechi iyoyo wakatosununguka, uchiita zvose zvingaitwa nomutendi muchechi, uchinamata pamwe chete nesu. Mashoko atinokutumirai, pangava pakati pesvondo, tichikutumirai, teverai mashoko iwayo, teverai mashoko iwayo atinotuma, muchiita zvatiri tichikurayirai kudai, ingava minamato yatinoita muvhuro 3 ne5. Namatai pamwe chete nesu, batanai pamwe chete nesu muchiita saizvozvo, mupiro yenyu muchipa saizvozvo. Ndo zvinoita nhengo yechechi, ndo zvinoita munhu anenge ari muchechi, unoita zvese izvozvo. Patinoti ngatinotsvaka vanhu vana vatinounza kuna Kristu,
sokutaura kwataita musvondo rapera, manya unotsvaka vako, chirega kungoti kungogara uri papo nokuti kuda hatisi kukuona. Aiwa, manya unoita, wava muKristu, wava muchechi, ita zvinoitwa nemwana wesangano. Haleluya. Takakutaurirai musvondo rakapera tichikuvimbisai tichiti mufudzi Chris vakanga vari kuzotiudza kuti mwedzi wambudzi wakanga uri mwedzi wechinyi, uye kuti mwedzi wechinyi vakatipa shoko rechiprofita. Vamwe venyu vanga vakateya pasvondo rese, takatotumira mashoko akanga ari kutotaura kuti mwedzi wambudzi mwedzi wechii. Mufudzi Kristu vakatiudza, vakatidzidzisa kuti mwedzi wambudzi mwedzi wekusimudzirwa kwedu, mwedzi wokusimudzirwa kwedu. Kwanzi Mwari vari kutisimudzira, Mwari vari kusimudzira vana vavo mumwedzi wambudzi. Ndo zviri kuitika, ndo urongwa hwavanahwo, ndo ndima yavari kufamba nayo. Vari kusimudzira vana vavo mumwedzi wambudzi. Uye kwanzi tisangotarisa mwedzi wambudzi nokuti Mwari havafungi, havashandi nemwedzi kuti mwedzi wakati. Inguva yavatipa yavaronga kuti vatisimudzire pairi. Haleluya. Nemake vari kutisimudzira kudaro, mufudzi Kristu vakasimbisa kuti kusimudzirwa uku hakusi kungosimudzirwa kwokungoti tingonakirwa hedu nokufara hedu, asi kusimudzirwa kune chinangwa, kusimudzirwa kunoita kuti nzvimbo dzatinogara, maguta atinogara nenyika dzedu dzisimudzirwewo. Ndo chikonzero tiri kusimudzirwa kudaro. Haleluya. Vakataurira kuti kusimudzirwa kuwedzerwa nyembe, kuwedzerwa masimba, kukudzwa, kuwedzerwa, kutatamurwa, kupiwa masimba akawanda. Ndo kusimudzirwa ikoko, ndo kusanangura kwavakatiitira. Haleluya. Saka ndo zvatiri kuitwa, tiri kusimudzirwa, unhu hwedu huri kuvandudzwa. Tiri kusimudzirwa pamweya, tiri kusimudzirwa muzvinhu zvese zveupenyu hwedu. Vakativerengera mapisarema 12 ndima 8 mubhaibheri ravakashandisa, rinotaura kuti kwanzi wakashata anorasa muswe, anofara, anopembera kana vanhu vakashata vachisimudzirwa. Munhu wakashata anenge achitambarara, zvinhu zvake zvinenge zvichimufambira kana vanhu vakashata vachisimudzirwa. Ndio zvatinotaridzwa muna mapisarema 12 ndima 8. Asi muna zvirevo 11 ndima 11 inotitaurira kuti kwanzi kana munhu akarurama achiropafadzwa uye achisimudzirwa, guta rinosimudzirwawo. Saka tinoona zvinhu zviviri papapo. Kana munhu akaipa achisimudzirwa, kana munhu akaipa achibudirira, vakaipa vanofara, vanotambarara, vakaipa vanorasa miswe, vanopembera, zvinhu zvavo zvinotanga kuvafambira. Asi kana munhu akarurama achisimudzirwa, guta raanogara, nyika yaanogara inotangawo kusimudzirwa. Saka Mwari kana vachida kusimudzira nyika, vachida kusimudzira guta, vanosimudzira vanhu vavo munzvimbo idzodzo. Saka kwai ndo mwaka watava iwoyu, tiri mumwaka watiri kusimudzirwa naMwari. Mwari vari kusimudzira vana vavo munguva inoyi. Mwari vari kukusimudzira iwe kuti muruwa maunogara imomo, mumusha maunogara imomo, muguta raunogara imomo, munzvimbo yaunogara, munharaunda yaunogara iyoyo, kungava kumapurazi, kungava kupi kwaunogara ikoko, kuringava guta, vanoda kuti wasimudzirwa kudaro nzvimbo iyoyo isimudzirwe. Isu sevana vaMwari tisu chiropafadzo kunyika kuno. Kana Mwari vachida kuropafadza nyika, vanoshandisa isu. Kana vachida kuropafadza guta, vanoshandisa isu. Saka tiri vanhu vakakosha, vanhu venyika vangasazviona, asi izvozvo ndo zvatiri. Tiri vanhu vakakosha. Deno vaKristu vanga vasipo pano panyika, nyika ingade yakaparara kare. Ivo vangasazviziva, asi ivo unofanira kuzviziva. Saka kwanzi rarama kubva nguva inoyi, rarama uchiziva, uine ruzivo rwekusimudzirwa kwako. Haleluya. Kusimudzirwa uku uchakuona kunyangwe muzvinhu zvako zvaunoita pazuva nezuva. Kuda une mhindu dzaunoita, kuda una mabasa aunoita. Ita mabasa iwayo uchinzwisisa kuti uri munhu akasimudzirwa naMwari. Usazviona semunhu asiri kufambirwa noupenyu. Usazviona semunhu asiri kufambirwa nezvinhu.
Usagara uchingogunun'una. Hauchisiri muchikwata chavanhu vanongogunun'una. Muchikwata chavanhu vanoti aiwa isu tapunduka. Ndasimudzirwa. Ndaropafadzwa. Nokuti kusimudzirwa uku kwai chiropafadzo chikuru chatiri kupiwa. Chiropafadzo chikuru. Haleluya. Famba gara uchinyatsonzwisisa izvozvo. Uchitaura kwai chimwe chinhu chatinoita futi ndechokuti tinogona nemhaka tiri vanhu vakasimudzirwa taagona kutaura maropafadzo kunzvimbo dzedu. Saka Kristu hatingotariri zvinhu zvichingoshata zvichingoondomoka panzvimbo dzatiri. Hatingotariri tichingookerawo navamwe vese vese. Tisu chiropafadzo kunyika. Haleluya. Tisu chiropafadzo kunzvimbo. Ndiwe chiropafadzo muruwa rwaunogara, muraini raunogara iroro. Ndiwe chiropafadzo muguta raunogara iroro. Ndiwe chiropafadzo munyika yaunogara iyoyo. Haleluya. Saka chimwe chinhu chatakakurudzirwa zvekare kwanzi zviprofita zvese zvatanga tichingoudzwa izvi kwai ngatifambe nazvo, tienderere mberi tichifamba nazvo. Hatina chimwe chatinofanira kusiya, tinofanira kufamba nazvo tichienda nazvo. Maropafadzo atakatopiwa, atakatotakudzwa, atakazvitaura musvondo rapfuura. Maropafadzo atakatotakudzwa, atakapiwa, atinofanira kufamba nawo. Usatora mashoko iwaya sechinhu chidoko. Zvatoitika ipapa ndezvokuti tatoudzwa zviri kuitwa naMwari. Taakutoziva zviri kuitwa naMwari. Uri ipapo wakutoziva zviri kuitwa naMwari. Saka hauchagari kokoko uchishaya kuti nhai Mwari vari kumboita chii, vandipa gotsi vadii. Aiwa, hausisiri munhu wakavhiringika. Ndozvakanakira chiprofita, chinotitaridza zviri kuitwa naMwari. Chinotitaridza zvavari kushingaira pazviri. Chinotitaridza zvinangwa zvavo. Kana taziva zvinangwa zvavo, isu tofamba tichitevera gwara rezvinangwa izvozvo. Haleluya. Saka chifamba sechiropafadzo mumwedzi uno wambudzi zvichienda mberi. Famba uchiziva kuti uri chiropafadzo. Famba uchiziva kuti uri munhu akasimudzirwa. Famba uchiziva kuti wane nyembe dzakawanda. Famba uchiziva kuti mashoko aunotaura anoshandura nzvimbo. Kana ukataura kuti muruwa muno ngamuve norugare, mashoko iwayo anoitika. Haleluya. Kana ukataura kuti muguta muno ngamuve norugare, mashoko iwayo anoitika. Kana ukataura kuti munyika ino ngamuve noufumi, mashoko iwayo anoitika. Regai ndikupei mumwe muenzaniso watinopiwa mubhaibheri. Mwari pavakanga vanzwa nyonga yanga iri kuitika kuSodoma neGomora, Bhaibheri rinoti kwanzi Mwari vakaburuka vakati regai nditozvionera ndega kuti kuSodoma neGomora uku kuri kuitika chinyi. Vakauya vaine dzimwe ngirozi mbiri, vaine urongwa hwokunoparadza nokupisa Sodoma neGomora. Asi Bhaibheri rinoti kwanzi vakati handingavanziri Abhurahama zvandava kuda kuita munyika muno. Abhurahama anga asingatogari kuGomora, wanga asingagari kuSodoma, waitogara kwakewo. Asi Mwari vakati regai ndipfuure ndichiudza Abhurahama zvandaronga kuita. Ndinzwewo kuti Abhurahama unoti chinyi. Haleluya. Amen. Ndo ushamwari hwatinahwo naMwari uhwo. Asi Abhurahama ega, nesuwo tiri shamwari dzaMwari, tiri vana vaMwari. Vanototinzwawo kuti zvii zvatinofungawo pamusoro pezvimwe zvinhu. Ndosaka vachitijekesera urongwa hwavo. Saka vakauya vakajekesera Abhurahama, vakamupa mukana wokutaurawo zvaaifunga. Akataura zvaakanga achifunga, akarambidza Mwari kuti aiwa, Mwari kana mukawana vanhu, mune vanhu vakati vatsvene vakarurama muguta iri, musariparadza. Pachokwadi Mwari havana kupara, vakatsvaka vanhu ivavo vakawana vashoma pane vakanga vataurwa naAbhurahama. Ndokuzongoparadza maguta iwayo chete nokuti vakanga vawana vanhu vakanga vari vashoma kudarika vakanga vataurwa naAbhurahama. Deno Mwari vakawana muine vanhu vakanga vataurwa naAbhurahama, vakanga vasiri kuzoparadza maguta iwayo. Saka ndo zvataitirwa. Mwari vauya kwatiri sokuuya kwavakaita kuna Abhurahama. Vatiudza kuti ndiri kusimudzirai kuti maguta enyu asimudzirwe, kuti nzvimbo dzenyu dzisimudzirwe. Haleluya. Saka makorokoto, uri chiropafadzo kunyika, uri chiropafadzo kuguta rako, famba uchiziva izvozvo. Haleluya. Regai tingonamata ikozvo ndikunamatirei, nditaure chiropafadzo pamusoro penyu, uye ndichitaura kuti muchafamba mumwedzi uno, muchararama mumwedzi uno wambudzi zvichienda mberi muine ruzivo
wechiropafadzo chiri pamusoro penyu nokusimudzirwa kwenyu. Baba, ndinokutendai nezita raJesu Kristu. Ndinonamatira mumwe nomumwe wapinda nesu pamunamato uno iko zvino. Ndinoropafadza, ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Ndinotaura kuti wakaropafadzwa muzita raJesu Kristu. Mumwedzi uno wambudzi zvichienda mberi, Mwari vamusimudzira nezita raJesu Kristu. Vamuwedzera nyembe, vamuwedzera masimba muzita raJesu Kristu. Vamuwedzera kudzo ava munhu wapamusoro. Mashoko ake agona kushandura zvinhu nyore nyore nezita raJesu Kristu. Wane simba racho, wane mvumo yacho muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai. Ndinonyengetera mumwe nomumwe asiri kunzwa zvakanaka, anorwara, pane vasangana neni pamunamato uno. Ndinotaura kuporeswa panyama yake nezita raJesu Kristu. Iwe chirwere, ndinokurayira, ibva pavanhu vari kunamata pamwe chete neni iko zvino. Ibva pavari, ibva pamiviri yavo. Ndinokudzingira kure. Haugoni kuramba uri muviri imomo. Ndinodzingira kure utachiona hwese. Ndinodzingira kure urema hwese. Ndichirayira kuti zvinhu zvese zviri muviri mako zvishande zvakanaka muzita raJesu Kristu. BP iyo ndinoirayira kuti iende muzita raJesu Kristu. Chirwere cheshuga icho ndinochirayira kuti chimire nezita raJesu Kristu. Ndichitaura maropafadzo pamusoro pako muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Zvakanakai? Muchava nesvondo rakanaka. Mwari vakuropafadzei, vachakutungamirirai, motanga kurarama upenyu hwenyu muchiziva kuti muri vanhu vakasimudzirwa. Haleluya. Uye ndokurangaridzai zvekare, vaya venyu vakapedza zvidzidzo zvekuvamba, zvitupa zvenyu zviri kuuya, muchange muchibatwa, muchivunzwa kuti mungatumirwa sei zvitupa izvozvo. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya, tichifambira mberi nezvidzidzo zvedu zvinokora Mwari chinamata pamwe chete. Haleluya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215-931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu IPPC uchange uri kuitwa svondo rino rose. Tinotarisira kuti shumiro yedu ichange iri kuita mabasa makuru mushure memusangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Zvitupa zvevaya vakapedza zvidzidzo zvekuvamba zvavapo. Vamwe munogona kunge makatotaurwa nemi nechekare. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwanewo zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody pa SMS kunyange musiri pa WhatsApp panhare dzeIconet. Rovai *205# mosarudza Daily Devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa YouTube panoti
Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai nesvondo rakanaka. Auya mutauro